kulendi. Nasi paitwa ma-exchange of documents between the defense and the state pa-issue ya Comrade Nyoka Yemabhunu. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates pa-channel yenyu 1 chivhitivhiti Kulian TV patinokupai nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Right, nyaya iri panapa sekutaura kwandazviita kuti kuchinjanwa kwema-documents between the defense and the state. So iripo nyaya ndeyekunzi vachadzoka because nyaya yapostponedwa pachazouyiwa pre-trial conference vanozouya musi wa2 December ndo pavari kudzoka mumatare edzimhosva zvekare. Saka ndangotiregedza ndingomhanya neupdate semazuva ese zvatinongoita without wasting much of your time. Nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu yabvira kudhara ichinetsa. Chitarisai muone muri yeZimbabwe pazvava iko zvinezvi. Tasvika takutopinda December, nyaya ichingopostponedwa. Even tikada kutarisa ma-issues kana kuti ma-cases acho avanga vachipomerwa kuti wakazodai ukadai dai vakatosentenswa, dai vakatosvika pakutobuda because vatoseva more than a sentence vari muremand. Ndo situation yakasangana na Comrade Nyoka Yemabhunu. And I'd like to thank kune mamwe maZimbabweans vakakwanisa kumirawo naye asi kozoita vamwe vakasvika pakuzoora moyo. Handizive chakavaodza moyo kuti chingave chii, but ndo zvazvinoita vanhu vanenge vachikuchidzira. Ramba wakadzvanya, ramba wakaroverera, ramba wakaita se. Muri yeZimbabwe musanete kana muchinge manhingirikina because it's not easy to lose a commander. Especially zvinhu zvapa zvava iko zvinezvi, zvinhu zvakunanga kwazvakananga iko zvinezvi. Munosvika pakuzonyara, one day is one day, munonyara magona zvigananda zviya zvakuenderera mberi. 2030 iya yakuramba ichingonodeedzerwa, vanhu vakungoramba vachingokontinya kuita zvavanenge vachingoita. But I think kune vanhu vane ma-connections, kune vanhu vane dzimari, kune vanhu vane chakati. It's very important kuti mukwanise kunge muchiuyawo muchinoshandisa financial muscle yenyu kubatsira munhu, especially pane nyaya dzakaita sedzidzi because ndo nguva dzacho dzinorwadza, nguva dzinonhingirikina. Munongochinyararire ngotsvaga madetails vanhu vacho vari kunhingirikina financial muscle yenyu mobatsira munhu kuti zvinhu zvoenda kumberi. Because hazvizonakidze kuti pongoramba pachingonzi ma-individuals ndo vari kuzomira nemunhu, vari kuzobatsira kuti ma-lawyers ange achinozi vachiwanawo something. No. It's high time yekuti vanhu munge muchibatsira munhu because zvakurwadza. But sekutaura kwandazviita kuti case yanzi ichadzoka musi wa2 December ndo pachatanga kunoitwa futi pre-trial nhingirikini yacho. But for today vachinjana paitwa inonzi exchange of documents between the defense and the state. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Kana tiri kuti the defense tikutaura team remalawyer versus varidzi venyaya varimo mumatare. Saka ndo nyaya ndangondiwe nayo ndakakubatirai muri yeZimbabwe. I know it's very important kuti mugare manzwa update rakaita seiri muri kwamuri. Handisida kupedza nguva because pane zvinhu zvandiri kuda kumbomhanyira, but ndichadzoka ndichikuonesai zvimwe zvinhu zviri kuitika. I'm sure ndinogona kunge ndajambira dzimwe nyaya ipapa ndichazonyatsouya ndakutsanangura, but for now garai maziva kuti ndo zvinhu zvaitika. Kulian TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulian TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nichawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say